ndagara mugore mujere 8 years. 8 years. Baba vachindigira zvekushandisa kuona kuti ndakudai harisi simende. Yeah. Pane vamwe vanhu vanongotumwa naMwari vakaita sana Pastor Chiriseni vashayiwo kuti tiwane sipo, tiwane mapirizi, tiwane makamfoti, mwana kuitira. Handikoni kubereka mutembo hautenderi. Asi dai zvaibvira vanhu vaiona ndakakutira kufamba kwatinoita kunyangwe kubatsirana kwatinoita neboys negirls dzedu tiri self supporting, saka musazombofa makanyeperwa kunzi kune mari dziri kubva kuAmerica. So far, maprisons atasara nawo kuti aendere maprisons ari kuMatebeleland. Saka this year muna November board meeting tiri kuenda kuMatebeleland South. Saka Harare, Masvingo, mamwe matowns ese kusara kweMatebeleland, maprisons ese vanhu vamaona ava vanambuya avese takasvika to every prison kunana Mount Darwin, Bindura, kwese Church of Christ.